Saka kana tichitaura nemwedzi wambudzi, mwedzi wambudzi hauverengwi sokuverenga kwatinoita the Gregorian calendar. Kuti muswa 1 muswa 2 muno observe namaziso. Kuti mwedzi wagara tane full moon and usually it's 15 October to 15 November. Kuri kuti vose vari kuita matare ekuroorwa kuroora kuroodzana zvinyi zvese zvavari kuita kunyange vanoita chiwano kubva musi wa 15 vari kutotyora mutemo. Mwedzi wambudzi watadai kupfuura uyo wenge wakawangarara chaizvo. Kune zvimwe zvinhu zvisingatenderwi kunge zvichiitika zvitenge chiona vana vachiita kusanganisira kuroora. Vanhu vane confusion kana kuti vanhu vanari kushaya ruzivo kuri kuitika kuti mwedzi wambudzi wacho unombotanga rini. Mwedzi wambudzi wakatanga musi wa 15 October pamakaona mwedzi uya uchifa. Pari zvino wakabuda zuro kana kuti wakatobuda izvozvi. Ndofunga kune vari kutarisa kana uri usiku kana ari masikati mutarisa manheru muchiona mwedzi wazva. Mudoko doko iwe tatopinza mumwedzi weropa. Ndiri munhu anobata ari kuchivanhu ende ndiriuye ndinoita matare enyika. Nzou chete ndiyo mhuka inoenda kunguva. Saka kwanzi panguva yainoenda kunguva dzinoenda kurwizi, dzinotopedza mazuva adzo ekunguva dziri murwizi. Saka kwanzi panguva iyoyo ndosaka kusingaitwe zvimwe zvinhu zvinova zvechivanhu zvinova zvizhinji zvacho zvinozoshandisa kuchivanhu. Saka ndine think zvinhu izvi zvaikoshiswa nevanhu vekudhara vaiita zvinhu izvozvo. Saka I think tsika iyoyo yekunzi November aroorweka handifunga kuti kukrishanity zvingakoshe kuti zviteedzerwe. Mwedzi November akangofana nedzimwe mwedzi yese. Mwedzi wanovember isiona uri mwedzi wakakosha. Ende mwedzi uyu wakatokosha zvokosha zviya pachivanhu pedu. Tifanira kutedzera chivanhu chedu. Mwedzi uyu wakakosha ndouri wandatasa nyangwe n'anga chaidzo chaidzo dzemandiriticha dzinotosumbudza magulovhosi kuturika kumbomira kuita mabasa esai dzozotsanga mwedzi wagara futi uchimidzi mwedzi uyu wakakosha nyange wada kutasa pachivanhu chedu chaichocho tikada kutinazotasa kuda kutasevhaing kuti zvinhu zvachita zvofamba seka munhu vada kuona kuti mwana musikana chai chai kana chinyakwa chitanga kuteera hateri mwedzi wanovhemba zviite. Mwedzi uyu wakatokosha une zvawakatokoshera ende kubvira ndakubvira wakatokosha zviite nyangwe nawe manje manje ukada kuti hauna kukosha asi wakakosha mwedzi wanovhemba.